Ini ndinonzi Titus Mashanga, ndiri muiti webasa rechivanhu chinzi Sekuru Shumba, chiitira paunit O muno mudunhu maSeke, Maseke Mutema. Tine dambudziko ratinaro mukati medziva redu reharava rine kuitika mwaka nemazuva kubudikidza nevana vari kuenda kunotorwa nenjuzu. Njuzu dzine dzakanotsamwa kubudikidza nezvimwe zvinenge zvichienda kunoitwa mukati memadziva kuti madziva dziva iri rinoyera asi vamwe havasi kuzogona kunoriyeresa dziva iroro noita kuti naivo vari pasi vaiti vanonotsamwa nguva zhinji tinorasikirwa nevapenyu vanenge vachienda kunonyura mukati medziva mozoona paya vayangarira pamusoro pemvura vamwewo ndivanenge vachikukuza hove unozongoza ah, munhu hapasisina ozoti papera mazuva maviri matatu ozoona munhu yava pamusoro pemvura zviitiko izvi zvikuramba zvichingoitika nguva nemwaka asi kazhinji zvinonyanya kuitika panguva yezhizha ndo pazvinonyanya kuitika mukati merudzo wedziva irori zviburikidza kuti kutaura kuno chaive chiri chichemo kana chikumbiro kuti dai iye masvikiro amboisa musoro pamwe chete vagone kuchembera nhau iyi kuti ite seinonozorora mukati medunhu iro ravhura maviri dunhu ranaseke mutema hongu mhondoro tizere asi chikumbiro chiri kuti dai mhondoro dzaenda kuisa musoro pamwe chete naiwowo masango aya anga ari masango echivanhu chedu chepasi chigare asi zvaakunonetsa zvaakunosanganisira kuti Vamwewo vane nzira dzechinamato vaakunopinda vachiisa zvinhu zvavo mukati masango anoera iwaya zvaakuita kuti eh, chivanhu chedu chiite sechaakuenda kunoreruka kana chaakuenda kunopepuka. Chivanhu chedu tigere pachikaranga chevakuru pasi tinechitarisira kuti mukati memasango aya tinoenda kunokumbira pamusakata tichichemera eh, nhamo nematambudziko tichiisa fodya pasi senzira dzaiitwa nemateteguru edu. Zvino nhasi uno vamwe ndovaakuenda Eh, kumichakata iya vainokumbirira vachinosungira machira matsvuku vachinosungira eh, eh, vachinokudibira hari dzavo zvinova chisiri cho chivanhu chatakanga tinacho kureva kuti vari pasi vanenge vaane mubvunzo kuti ko chaa chivanhu chipi chaakuitwa ichi mukati mematunhu avo zvimwe zvinhu zvandanje pakunitaura kana vari pasi vachiona zvinhu zvakaita sezvizvi vanotora kunyunyuta nekuti hakuna chikaranga cherudzi urwu Ndiko kumwe kusvibisa masango kwatinenge tichitaura. Kana idzowo mhondoro dzinopedzisira dzaakufuratira vapwere vana votanga kusangana nemadzudzo vanenge vachikahadzika nekukanuka kuti zvazvii zviri kuitika pari matunhu avo. Chikumbiro chinenge chiripo ndechekuti vanhu vanofanira kutanga kuziva kuriremekedza rudzi rwesango revaridzi nekuti nairo sango rino reharava rine mutemo wemo vana vhura mavi ini semera shumba ndikapinda mukati mete sango rana vhura mavi ndinofanira kutanga kutokudza ivo vana vhura mavi varidzi vedunhu iroro ndoteera kutsoka dzavo nenzira yavo kana ndindera ndinozonoitawo kumberi ndoita asi ndambotanga ndaremekedza riripo saka vose vapoterwa vanouya mukati mesango eh, medunhu rana vhura mavi chinhu chekutanga mupoterwa wega wega anofanira kuziva kuti sango iri nderana vhura mavi oteedzera nzira yemitemo yemo ndokuti zviyere Vanhu ndivo vari kukanganisira madziva iwayo nokuti isusu tinoti madziva chinhu chakanaka asi mabatirwa mabatiro atiri kuita madziva acho tiri kuabata nenzira isiriyo. Nzira iyoyo ndiyo yakuita kuti vemadziva vagumbuke, mhondoro dzemvura dzigumbuke nekuti taakuisa zvisingaiswe mukati memadziva, taakurerera marerero asiriwo mukati memadziva iwayo saka nekutadza kuyeresa nzvimbo yedu Saka tinoperera mumvura nekuti mhondoro dzemvura dzine dzakagumbuka kana mhepo dzakaipa. Chakuitawo futi zvekare kuti vanhu vade kuzviwidza vade kuzviurayiramo ega achida kuzviwidzamo imhepo dzakaipawo dzevanhu vakafiramo kare vakuteerawo futi mhepo dziye dzakudaidzawo vanhu vaya dzichitoro vanhu vaya isu tongoti madziva atora vanhu Dzimwe nhambwe haasi madziva vanhu vatorwa nemadzangara dzimwe mumvura kana kuti zvatoo zvipoko zvavakafawo zvakukwezverawo kuti vanhu vapinde pai mumvura imomo asi dziva rikatadzirwa kutadzirwa kuita dziva iri nevanhu vemunzvimbo muno unoona mudziva muine machira matsvuku Mudziva muine mapakatwa, mudziva muine mbiya, mudziva muine marusero. Afunga kurasa micheka yake, machira ake, anongofunga unokanda mudziva imomo. Saka vedziva havadi tsvina. Vamwe vanodirira mabhodhoro vachiisa waini dzavo mumvura imomo, mazai achinoworera imomo. Saka vedziva vanokurumbidza kutsamwa. Kana vachinge vatsamwa paye ndopavanopanduka. Asi dziva chinhu chakatonaka mukaita huyerwa hwazvo. Ndokuziva kwandoita. Vanhu vakateedzera mirawo nemitemo yechivanhu vakagona kuyera midzimu haingodimburi mbereko kunzi mudzimu wadimbura mbereko. Chinoitika ndechekuti midzimu ikadimbura mbereko kana kuti kunzi kwatorwa munhu atadza kudzoka, kureva kuti pane chirewo chaitika chiri kufanira kufambirwa kuti chigadziriswe. Asi vanhu hatichagoni kuteedzera ichocho chatakagara takafundiswa kare kuti kune zviyerwa. Isu vanhu takuita zvedu zvemupfungwa dzedu zvatinenge tafunga isusu zvisina kuyera mukati. Saka tinotopera kufa. Hatiregere kufa nekuti midzimu chaiyo inenge yatotiregerera nekuti tinenge taenda ruzivo rwedu isusu runenge rwaa pamusoro pevadzimu. Ukaita ruzivo ruri pamusoro pemidzimu zvareva kuti hauna muchengeti ari kuchengeta, ivo vanomira vokutarisa. Saka tinopera kufa. Kana ukanzwa kuti kwafa mwana mudiki, kufa kwemwana mudiki zvinoshura. Zvinenge zvichida kuti munhu afambe muzive kuti chii chaitika mukati memusha. Asi ukaona vanhu vachingoti ah, afa nekuda kwaMwari vasingafambi, kureva kuti hatichagoni kuteedzera chivanhu chedu nokuti ndo chinotichengeta. Hatina matiziro nekuti takabva kuchivanhu. Zviremba zvacho zvawanda, zvazvawanda kudai zvakuti nyika ino yaane mazino. Chimwe chiremba chinoti ndiri chiremba, nhasi angoudzwa kunzi une mudzimu, mangwana akutofuma akurapa. Saka kureva kuti zviremba zvacho zvatosiyana. Iwe kana uchienda unorapwa, nongedzwa nemidzimu yako. Tinoti munhu anofamba, tanga wapira, wakumbirira kuti upiwe munengedzo kuti kwauri kuenda ndiko here kwauri kunorapwa, nekuti nyika yaane mazino. Vamwe vanenge vachingoita bhizinesi rake, saka anongokuudza kuti ah, torawo mazai tiende kumvura, atosvibisa nemidzimu yako, atosvibisa nemadziva. Saka tinoti zveshuwa zvirembawo futi tiri kukanganisa, tichikanganisa tichiudza munhu zvisirizvo, tichitadza kutaurira munhu nzira yacho. Ingaome sei nzira yemafambiro echivanhu, asi ngaitaurwe nenzira yayo, kwete kuti tisvetuke svetuke, nekuti isusu zviremba haa tawanda vasiriwo nevamwe venhema, tawanda venhema, tavashoma vechokwadi. Saka munhu chaiye kuti uzive iwewo kuti kwauri kuenda ndekwechokwadi, yambiri yandinopa kumunhu, pfugama kumidzimu yako ikupe munongedzo kuti tanga apa, nekuti midzimu ndiyo inotungamira. Isu vanhu tiri mapofu, hationi, nekuti mumwe akungotsvaga kuti chero ndaisirwa mari yangu mundiro, asi kupona kwemunhu haachakuzivi. Ongoswera akuputisa fodya, asi kurapwa kwacho hapana kudi, hapana kurapwa. Saka zvakuda kuti uudze midzimu yako kuti nini ndoenda kupi, ndinangisei kwekuenda. Ichocho ichokwadi. Zviremba zvizhinji ndo zvatokanganisa munhu, nekuti munhu anenge aine shungu dzekuti ndoda kupona, inini ndongomutauriro zvekuita, pamwe hazvisizvo.